vakomana vaya vazotanga manje. Nyaya yakamboitika mugore ra2018 yakuzvidzokorora manje. Vanhu vakati history repeats itself vaireva chokwadi. Nokuti pane nhau inobuda panapa inyogwa ichinzi the Ushpengcube-led faction of the Citizen Coalition for Change gathered in Harare today with notable figures such as Linet Karenyi, Carlton Wende, Castor Muteo and Bondo in attendance. In a significant move, they have dropped Chamisa's image from their party logo, signaling a clear break from his leadership. As the saying goes, time is a way of revealing hidden truths, and this development may be just the beginning of a larger story unfolding. Ndomashwa rubuda panapa sizvamunongoziva kuti aiwa opposition nenyika yeZimbabwe tikati tauta zveopposition tuta zvaNelson Chamisa vanhu vanga vakamutuka vakamushora vakataura zvavanotaura but Nelson Chamisa ka vanhu ndiyari pamwoyo yevanhu pamba tiri kuona kuti vana Ushpengcube vane vachidropa Nelson Chamisa as a party logo asi sezvamunongoziva kungoti Nelson Chamisa kunyange pavaita madebates nana Chabangu vachiti hatisi kuzomubvisa Nelson Chamisa ndo simbo yedu pesi yake changa iripo Nelson Chamisa angoramba kaiza zvake akangopaka asi zvamunoziva kuti ava vana Monzora vakambozviita asi kana yanguva yema-elections Monzora ananga na vote avananga munhu anomboenda kurally kwake ndozvatava kuona vakomana vavo zvavakuita vangoteka use yongoti vari muparliament but kana mire tingomirira kuti kupera kwegore rinori kana pachatanga kuitwa macampaigns muone kuti ndiani anoenda kumakameni kana marallies avo aiwa chimbotodze mafungiro eyu munoti kudii pamusoro pemuvhu rarohwa nefaction yana Ushpengcube pine comment section medu subscribe kulike channel, turn on the bell icon.